Hello. Eh, unde. Eh, tinotamba una kuri nani ndiri kutobve kukohwe nzungu dzangu izvezvi apa haraka ndamborega ndipozorora. Eho. Aiwa, yakangonaya munondoziva mvura yekuno inotedze makomo. Eh, ndizvo ndizvo. Ah. Yonini mukorere wauyu wakaroora zvi. Wakaroora ukati mazuva ano ndine chikomana chandinacho chimwana chauyu ichi chimwana cheuyu chatsitsi chimuzukuru changu Timmy. Chiri kuite zvakanaka maningi, chiri kunzi chiri kuite dhigichiri. Chinokone Sekuru chimwana ichocho chakuyunivhesiti. Chinorove Sekuru. Mabhi akazare mumusoro imomo. Chino chinokona, mira ndimbochidedza ini uchizwe chete, ndoda kuti ungochizwa chete. Ndoda kungoti ungochizwa. Timiwe kule, svike panapo. Ndoda kuti ndite tako saka ndoda kuti ndingochibvunze mubvunzo umwe, handinoziva kuti Sekuru ndairovawo zve. Ndiro ndingochibvunze mubvunzo umwe, ungochizwa hello, ukuchizwa here? Tetema kadiko. Mira uzwi muzukuru. What is the capital city of Rhodesia? Of Zimbabwe. Mbare capital city. Uvide chizvi yaku ndakaita engineering yemota. Hello, I think havana kuzozvifunde topic iyoyo yemacapital, asi zveengineering unokona. Ukunditsverudza ungamba ndisverudze ndiri pafoni chipapa. Ungatenze kuti capital city yeZimbabwe yeHarare. Aiwa, mazondiomesera. Akaenda akaita mechanical engineering.